Ndiye kuti pana baba vakaita 7 days vachifa zuwa rimwe nerimwe vachimuka vachifa zuwa rimwe nerimwe asi zvakazoitika ndezvekuti izvo kubva zvavatanga kurora 7 days pamombe dzavo mbudzi nehuko hapana yaienda kumafuro dzisi dzaisafura kunyange zvikaendeswa musango zvanga zvisingafuri kana kudya kunyange huku dzikamwaira chikafu dzanga dzisingadyi asi vakazosvika panguva yekuti ivo vanga vasisatauri kana kumuka asi vakakwanisa kusvika ivo kuti ndokumbirawo foni yangu vachibva vapiwa foni vachibva vaita senge vaenda pafoni mati muri kuzonditora nguwai munouya musi wechingani musi wakati alright zuva ravakataura nenguva dzavaitaura nguva iyoyo pakasvika chamupupuri chavakaudzana kuti budai panze mutarise kudanga pachibva paonekwa chamupupuri chakapinda kudare zvakaitika kudanga muri yeZimbabwe ndo zvandauya nazvo ndo zvandoda kutaura kuti chii chakaitika kudanga baba vairwara ichokwadi vachifa vachimuka vakazotora foni yese vakatanga kufona kuti muchaya kuzonditora rini nguvai vachitopikisana kuti musi wechingani aiwa kwete akana mati musi wakati chiuya izuva rakati nenguva dzakati ndopadoda nguva iyo paikakwana vakati budai panze mutarise kudanga pange pani chamupupuri changa chakazara mudanga zvakaitika mudanga machimondi zvandoda kutaura sori kwandataura inya ichimanimani ndo chimwe chiri kupisa chiriko chandakabatira Zimbabwe. Right, baba Isabel vapindira vari mustudio mushure menhau. Don't worry, vanobva vanyudza gejo kusanganisira kama updates yenyaya dzavakataura kumashure dzakazara dziri ti pano pa National FM Radio. Tsika mwana tsika uri kusekanyi. Ndiri kufamba nadzo dzandiri mukati mekupfapfaidza dzanenge ndiri mukati mekurova ndakapakata mukoma cabinet nemuri yeZimbabwe yemuprofita akaenderwa nemukadzi kuti vamuprofita munhu waMwari ndauya pano ndiri kukumbira mugondibatsira kumba kwangu kune dambudziko kumba kwangu kusifamba zvakanaka rudomba mangu ndokumira mushe murume wangu ari kubuda gumbomba gumbo kunze adzimwe dzenguwa anotoenda kunogara kuma girlfriends ndauya kuti mundibatsirewo mugondipa munamato right zvikanzi nemubatsiri ndiri kuzvinzwa ndiri kupai munamato ndikupiwa munamato kekutanga ndikupiwa kamari kuti kichiwe kechitiri zvikanzi mugodzoka kechifour zvikanzi ndipei namba vakazofonirwa amaya muprofita uyu aishandira pamba pake nyaya ndiri kutaura ndiye muhopli Harare right muprofita aishandira ari pamba pake ende muprofita uyu ane mukadzi kwake ari madzibaba zvadaro mukoma KB akazofona kuna mukadzi mushure mekunge atora nhamba achiti iye ndiri kukumbira muuye pakati mukadzi ndiri mubvunza kuti pawaidaniwa uchienda kwese ikoko anoti iye ndaiti nokuda kwokuti ndindakaenda kumunhu nchididira kubatsirwa zvese zvavachataura zvese zviri kuenda nekubatsirwa nokuti chokwadi chakanaka mumba mangu ranga riri dambudziko ndanga ndisina rugare murume wangu aipoya aibuda aigara kabuda saka ndaizama kuti ndingabatsirika sei ndo pavakasvika aenda kwasisi wemukadzi uyu wemurume uyu anova ndiye muprofita ndo pakasvika kanzwa masamba asiyana plate yachinjwa vari kutaura nyaya kuti vanoda mukadzi uyu wakuda kugara naye zvikanzi nemukadzi ina ndikwanisi nokuti mumba mangu chamuri kutondiremera zvakare nhasi ndopekonichira kwamuri andikwanisi mukadzi uyu akamboenda ipapo pane hembe dzinopfekwa nemadzimai dzokuti kana ukapfeka hembe isina maoko pane kajira kanongokwashikwa pamusoro kaikaya kekuti uite chiremera right vakaina hembe isina maoko ndobva vaenda naikako kakazosara ikoko zvemistake kuchechi vadaro vane jira rimwe rakanga vakatengeswa vakambonzi huya nehembe yemurume wako kana waenda naye kumene kuisira munamato inogara yakasungwa uchazokudza pakusunungura mukadzi anoti pakatanga kuitika nyaya iyi ndanga ndisina kusunungura ndakazosunungura hangu ndega handina kuzosunungurika kupi kwamadzibaba pandakaenda ikoko ndakunonamatirwa kwaye ndopa vakanditi iwo kana ndakuda zvangu kuti uye panapa uchawe uri mukadzi wemunhu wangu right asi kana ndakuchida kuti uye uzogara pano uchawe asi madzibaba nemukadzi wavo mukoma KB mukadzi achienda kumba achibva kumunamato ikoko kwakusisagariki nemurume vanga vakuva vana iye murume pachake ndiyainetsa naye mukadzi akakutonetsawo nezvanga kuti aitoona kuti nditori rongo pane zvimwe zvandiri kuita mushure mekupfuka madzibaba murume ndokuramwa pamba mukadzi nekubva pamba mukadzi achibva ipapo akabva ina unogara kumba kwamadzibaba semukadzi wamadzibaba anoti ndakagera ndisingazivi kuti chii chiri kuitika vakazoenda kunobatsirwa kune mumwe munhu wechivanhu ndopa vakapengenuka mukoma KB vanhu vandiri kutaura kavaka vakadzokera pamwe chete vakutogara vese vatorwa kumuprofita zvakare so mubvunzo une vanhu unoti iwo zviriko here pamunamato yakadaro yekuti maprofita yekuti vana gorobori vanogona kutopa vanhu zvekupesana
kuti vatsure vanhu vakatisana izvo sezvakaitika apa kuti mukadzi akatoudzwa kuti ndiri kukuda kana usingade ramba hako asi kana ndakuda kuti uchigara kwanjiri uchagara apa mukadzi anoti iye paakazoenda akuinogara kumbe kwemurume uyu akutoti ndakutogara pano ndada asakanganisika anoti akazoona kuine mudende yamadzibaba iye akakangana iye akaiona irimo imomo kajira keke kakasunganidzwa nembe yani yamadzibaba kakaisiwa mudende aitozviona kuti izvi ndezvangu izvi nokuti ndezvakuitika. Baba Isabel, muri kuti mudzimai uyu mushure mekunge mumba make manga musina ka rugare ichokwadi murume wake aipoya aibuda achita zvavamwe vakadzi kunze mudzimai paakaenda kunobatsirwa kuna madzibaba vachibva vakanda shoko kumudzimai uyu ichokwadi mudzimai achibva ndakaenda mudzimai paakaenda murume wake aiti kudini murume wake vakatorambana zvezvo kutoti murume ndakataka kubuda chienda zvasikatozita aenda kupi mukadzi achibva abuda pamba kusara pega murume achienda aitonza amene kwake aende kwanga chigara akasvika murutaura nevanhu mukadzi achibva abuda wachibva enda kunogara kwamadzibaba ende murume uyu kai angatsitorina kana simba rokutaura nani namadzibaba nokuti achiti mukadzi uchandira basa naye akazotaka kubatsirwa murume aende kune murume wechivanhu kusvikira madzimai mukadzi uyu zvakare asvika ikoko muchirima kuti akutodhonzwa nemurume kunzi iwe zvizviri kumbotika asi murume anga asina simba kusvikira vazoenda vese vari mukati mekutaura vaenda vese kunobatsirwa uko ndoko vakaenda kunobatsirwa vazosvika kutovhurika kuti kuisusu tiri kumboita sei. Baba Isabel, zvamuri kutaura izvi zvinenge zvokuti madzibaba ava akasike kutanga kana kuti vatogara vachizviita sei kajira kaya kakakanganikwa naamai kuchechi kanga kasunganidzwa nehembe yamadzibaba yakaiswa mudeni ekuru vati minamato iyoyo vanayo vanogara vachizviita vanogona kungotora mudzimai wake adzoka izvo zvinotogara vese izvo nemurume wake. Pane here mukana wekuti makataura nemudzimai endi zvinhu zvakasangana nazvo vachigara namadzibaba ichokwadi mudzimai ndivanenge totaura naye akati kudini akatotaura kuti inini ndanga ndisinganzwisisi kuti chii chakaitika pandiro kuti ndizosvika pakutoenda ikoko asi chandoziva ndechekuti murume uyu akandikombisa andikombisa ndaramba akazondifonera ari kwasisi vake ndaendeko kakandiudza kuti inini kana ndakuda kuti uye uchauya maendero akaita ndimaziva asi ndakazoona kajira kangu kakasunganidzwa nechii nehembe yake kari muzimudenje raanoshandisa iye pakuita minamato yake. Amai ava vaenda kunogara namadzibaba vaitosangana nemurume semurume nemudzimai semurume nemudzimai havasi kuvanza pakadzoka mudzimai kumurume wake the original madzibaba havana kuda kuita simba rokutevera mudzimai uyu hando ipo pandazobvunza ende handifungi kuti vakaita simba nekuti izvezvi chero mukada kuti madzimai titi vapinde pamhepo mukomakepi vataure vege zvakasangana nazvo nekuti zvimwe ndikutozvikuta ya zvakaoma tikaita mukana tichataura kana amai ava tinzwe kuti upenyu hwavo chii chakaitika kuti vazobva kumurume vachienda kuna madzibaba sei vakazobva kuna madzibaba uko kwavanga wada kuenda kunobatsirwa kuti murume asati gumbo mumba gumbo panze. Tikaita mukana tinotaura navo asi Zimbabwe sei madzibaba vakatora mukana wekupfimba amai ava mushure mekunge vaendaka kunobatsirwa 0713938538 0713938538 8 minutes to 11 ndopafika nthawe pari manje chirongwa chino bhozhongora segment tinochikotsora nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floor. Zimbabwe ndiri mukati mekufambaidza dziri kuitika machimana wose nyika ndinoziva kuti chimuti munenge makabata muri mukati mekuchienda naye wamukaseko okutilia madzikati paboterekwa good shurugwi boterekwa tinoziva kuti gomo kana kuti muteni uya upaboderekwa unofunga wakareba zve 6 kilometers okay right asinse ndasvika ipapo nyaya ndinoda kutaura panapa inyaya yekuchinhoyi update yandakataura yemurume akafa achimwati mwanakomana wake akati baba vangu avafi nenzira yechikonzero vanga vasingarwari akabvunza mai vake vakati baba vangu vasingarwari kuti musoro kana chii vanga vasingarwari kuti mwatiko vanga vachikaita kureva kuti vari kuenda kubasa anoenda kubasa ndiye mupenyu saka mwanakomana akati izvo ndiri kukumbirawo amai munditendere ndizame kuziva kuti chakadya baba chii asi kana tachiwana tigodzorera ndo pakauya munhu akauya chinza ruya kuzobatsira ashiya kuzobatsira kudaro akakumbira vehukama kusanganisira mwana uyu mudzimai wake ndiri kukumbira kuti zvamandikumbira ndiite ndikuita akatora danda rake ranga rakareba 3 to 4 meters ndokuenda kumusoro kwakaisiwa musoro womufi ndokucherera kwete paivhu kuti tora imwe pisi yaipinda muguva ndokubva yamira ipapo asi danda iri rakaiswa zvikasiyana mushonga asi masiso evanhu aiona kuti wangu mushonga but chakashandiswa pakuzora danda iri yanga iriyo chaningari chimbuzi zvinooneka mutoilet
vanhu pachivano chiroti izvo kana takupedza kuviga munhu achererwa pasi mangwana pakuseni veukama vadzokere vanoda kuenda kuguva kunoona guva rakamira sei mowira kuti rakanaka kana kuti pane zvakaitika vanhu vachiparara zvavo vachienda mangwana kuseni zuva risati rabuda vakaguma vasvika kusvika apo chikonzero zvavanga vakuona vaiona kuti pane munhu asi vasikuziva kuti ndiani asi munhu uyu maoko ake anga akabatira padandariya kwaedza ndipo vakaona kuti ndimainenga ava vanogara musame village nesi muno vanhu vakatumira shoko kuti tiedza murume wacho murume akachedza vakavepo sabhuku vakavepo nevamwe munharaunda vakavepo vasvika ipapo amai ava vanga vasina katombopfeka cheni asi mubatsiri akashimedzera kuti izvo ndiri kukumbira mugoshedza hama yamai ava vakasanganisa rurimi rwavo kana kuti mati avo vanogona kuita zvakanaka asi vakabva vaita zvakanaka chikwadi asi vakabva kuti ivo handisi kuziva ndasvika sei pano murume wavo amai ava akataura mashoko ekuti veukama nevari pano uyu mukadzi uyu haisi hama yangu asi kuti mukadzi wangu ane veukama vake kwaakaberekwa zvandiri kuda panapa ndezvekuti kana musati vamubvisa pano shedzai hama dzake dzigozviona pakaenda kunoshedzwa hama idzi muri yezimbabwe vanhu vanga vari kure vakasvika pakuya kuva pasi 12 pasi 2 dzemasikati mukadzi akaswera aripo ipapo ende mubatsiri akabvunza kuti izvo vanhu vari pano vese hapana ambobata mai ava here nokuti zvabata mai ava zvinogona kubata munhu wese mukangomuguma chete nemwe munobva mabatwa kana pane abata mai ava ngaapfugama pandigomuronorawo zvakare anga aripo here anga abata mai ava anga asipo vanhu vanga vamira kure izvo rati kusvika mai vazoronorowa asi murume uchachivashedzera mashoko ekuti ndakukumbira kuti hama dzidzasvika idzi kana takuzofamba ndingazopiwa mhosva kuti isusu takafamba nemukadzi uyu nokuti dzimwe dzenguva pavachaudzwa kuti imi manga muri paguva remunhu akafa vachada kupikisa vakakupikisa chete munenge makunziso fambai tinofamba navo sehama dzisingazivi right nyaya yamisiwo yakadaro mangwena kuseni zvakare kuchibva paonekwa zvakare pane umwe mukadzi akabatira ipapo ndokuronoro zvakare iko zvino zvimukoma KB pakabva paonekwa pane chimbudzana changa chiri mukati mekutenderera chiri mukati mekungochema chiripo ipapo ndokudzika zvakare usiku pari kungochema mwana kachashikaringe karipo kwese kuti ndakabva nako mhuri yezimbabwe pandauya napo ndepapfupi dainioroshi wili bhendifovo kachiwemba communication beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni ho varoya vanapiro mumba iwe right chipfupi chamuinacho chiri kuti kudini inzwai mukoma KB kwaita vanhu vakaenda kwaSabhuku right Sabhuku munhu wese ari munhu mwana weye munhu ari kwaSabhuku vanhu vanokwana kuita 6 varume 2 nevakadzi 4 asi pavanhu ava panga pane munhu wechi8 anove mwana mudiki ende vabereki vake hapana anga aripo paitaura vanhu vese vaenda kwaSabhuku anga asingatauri asi achiratidza kuti ari muchikwata Sabhuku munhu wese ari munhu mwana weye munhu ari kwaSabhuku vanhu vanokwana kuita 6 varume 2 nevakadzi 4 asi pavanhu ava panga pane munhu wechi8 anove mwana mudiki ende vabereki vake hapana anga aripo paitaura vanhu vese vaenda kwaSabhuku anga asingatauri asi achiratidza kuti ari muchikwata Sabhuku vanhu vese vari munyika munomu kana vari munzvimbo munomu vana venyu hatizivi kuti zviri kuitika paguva iro zvinoguma nekupi ko pakamuka pakafa munhu munozviona sei Sabhuku imimi ndimune simba itai kuti hama dzemufi uyu ngadzidane godobori kana kuti mubatsiri weapo vabvise dandero vanhu vemunharaunda vari munharaunda vakangosimuka yes madzimai 4 yes nevarume 2 nemwana 1 vakaenda kwaSabhuku zviri kuitika paguva apo hazvina kumira mushe ngapadanwa mubatsiri akaisa danda riya aribvise kune zviri kuitika danda rakanaka here Sabhuku Sabhuku akati kudini Sabhuku akati chandoziva ndichekuti anouraya munhu ndi Mwari asi tikafamba
muchione chino chinofamba tichinzwa kuti muvengi wako ndinenge kana zvabuda ava havana munhu wakataura, havana munhu wakapomera kana kunongedza, vakaita zvavakaita paguva ravo, right? asi vanhu ndivari kuonekwa uri paguva ravo. Imimi sekutaura kwamuri kuita mungakwanisa here kumuka muri paguva apa? Zvikanzi haina handidaro, zvikanzi ari kuenda sei? Yes. Ko imimi sei mati zvikanziso tine vana vakawanda nemhuri dzakaitwa dzinogona kuti vanhu vese vanopedzisira kungoonekwa vakabatirira, right? Sabhuku pachaka kati inini ndinoda kuti ndiite sei? Ndiunganidze vanhu. Mauya shoko muri vashoma, asi nzvimbo ine vanhu vakawanda, ende guva ndiri vanhu vashoma. Tounganidza vanhu vauye pano, ndobva vaunganidza vanhu vachibva vauya ipapo. Vanhu vauya mukoma KB, Sabhuku musha wakadivhaidha zvokuti yoti makwikwi mukoma KB namba yakawanikwa ichiti danda ngaribve yange yakawanda. Asi Sabhuku saidi rake akashevedzera kuti inini handikwanisi kuudza vanhu avo kuti bvisai zvakati paguva rake, nokuti ndivanoziva pakazvisira. Saka izvo kuita rongori kwatiri kuita kunoko, Sabhuku akati handikwanisi kuti danda ribviswe. Anokwanisa kuti danda ribviswe iye hama dzeufi dzakaita izvozvo. Vari kuti ivo mafiro akaita hama yavo havanzwisise, ende vari kuti ivo wese anochikuita nehama yavo ichaonekwa padanda apo. Saka danda harina kubviswa. Asi Sabhuku ari kuti iye zuva nezuva ari kusangana nemashoko ekuti Sabhuku itai kuti danda riite sei? Ribviswe. Uye zvine vanhu vakasiyana siyana. Pavanhu vakaenda kwaSabhuku 4 madzimai 2 varume nemwana mudiki, pane hama dzemufi here? Hapana hama yemufi. Ko mbudzi iye yakawanikwa ichitenderera iye yakazoitwa sei? Kakatozosiyiwa, hapana kakauraya, kakatotatarika kachibva kaenda, ende hapana akataura kuti kamwana kembudzi aka kamwana kembudzi yangu akaenda kuonekwa munhu, ende kaitaridza kuti muviri wakene kukaona imbudzi, but mambava yembudzi kuita senge ganda risina mambava pamusoro, asi kari kambudzi kachichema sekambudzana. Uyezve usiku panenge pachichema mwana mucheche, asi zuva rikabuda vanhu vakatarisa mwana wacho aite sei? Haonekwi. Madzimai 2 vakawanikwa vari paguva vari kupi? Aiwa, variko. Wani ndiye akazofa, wokutanga ndiye akazofazve. Wokutanga akafa, but wechitu anoita sei? Hana kufa. Mupenyu. Ya, pakaipa. Ichinoi. Vedare, sei madzimai 4 varume 2 nemwana uyo mudiki vakazoenda kwaSabhuku vachiti, Sabhuku itaika kuti mubatsiri akaisa danda paguva rababa vekufa wachinwa tii abvise, nokuti pane vanhu vakawanda vachakuvara ivo vasiri veukama. Munofunga kuti chii chakakonzera kudaro? Kanyemba naBhozho 70% yemaprofita muno varoi avo. Ndinonzi tibhasi padombo shava pamvere chena. Murume wekutorerwa mudzimai nemuprofita muchitaura naye akati kudini? Murume wachona ari kuti iye ndiri kutoona kuti pari zvino maonero nemafungiro andiri kuita hongu ndiri kutadza kwandaita kumashure, asi pakaenda mukadzi wangu kunobatsirwa pakatowedzera dambudziko. Dambudziko rakatowedzera kuti mukadzi wangu pachake ndindemukanganisira ndichibuda ndichienda, asi mukadzi achibva kumuprofita haana kunge andiudza ndatozoziva izvezvo, akabva aita mhuka, ende ndiye aitorwisa inini kudarika zvandaita inini. So ndakutotya kuti ndikarwara ndoenda kumaprofita raundoita sei, chikonzero zvakaitika ikoko zvakatozobuda pachena, ende ndiri kutoziva kuti ndizvo, nekuti mukadzi ari kutotaura kuti akakombiswa 1 2 akaudzwa kuti izvo kana ndauda kuti ugare kumba kwangu uchauya, ende akatozoenda zvechokwadi aenda ikoko kuti kunoona hembe yake iri mumudende. Baba Isabel, makataura here nemubatsiri akabatsira murume angane mudzimai akatorwa nemuprofita? Right, mubatsiri ndakataura naye. Mubatsiri ari kuti iye nditori pakati pekuvabatsira, asi chandiri kuziva chandakuina iko zvino ndechekuti vanhu vapengenuka vakuona nekuziva zviri kuitika, nokuti pachavo pakutanga vaiti vakaona nanga ari maenemies, ende mukadzi akatoona muprofita aiti ndo hama, ende murume aitoti izvo handidi kudzoka ikoko, asi chandiri kutenda kuimana chino chekuti iko zvinozve vatori vanhu vakutoona vakutotaura kuti munhu uyu haana kunaka zvakatiita zvakunaka. Hey, avo havasi madzibaba avo. Muroi uyo ndinonzi King, ndiri pano paRafingora 0713938538. Chirongwa kapaka chimanimani. Chakuchimanimani chiri kuti kudini? Kuchimanimani kude baba vane 87 years. 87. Vakaita vanhu vanokwenda kuita ivo 4 ndokuvamira. Vaita vanhu vanokwenda kuita 4. Baba ava pamba pavo vanogara mapurasi. Vane zvipfuwo zvemombe, vane zvifuwo zvembudzi. Muri kuti purasi nderavo? Nderavo. Alright. Vachigara kudaro family yavo ihombe. Pava vanhu vanonzi vakuru vasara vabereki, ivo inumber 4
kubva pavakuru. Baba vakatanga kurwara. Vatanga kurwara kudaro. Vaitomboti zuva rega rikasikwa naMwari. Vanotombopera. Pavakatanga kuti vave serious. Vanotombopera vanhu vochema. Mushure mekuendeswa kuchipatara. Mushure mekuzodzorerwa kumba unachitizwa. Kwese tatenderera. Vabva vagara pamba. Vagara pamba mukoma KB. Vanga vakufa zuva rega rega. Vanhu vachimirira nguva yakareba zvakaita sei. Vacharara vakadaro ere. Vanobva vamuka. Rimwe ramazuva baba vangosekwenesekana kutaura. Kana foni yangu asingagoni kubata. Vakapepuka vakataura kuti izvo ndiri kukumbira mugondipa foni yangu. Vachibva pa foni. Vaenda pa foni. Avana kutora nguva yakareba. Icho kwadi kuti foni yakaringa. Vachivatanga kudaira foni. But pavaidaira foni vaishevedzera kuti izvo mati moda kuzonditora nguva akatanga kutaura ndivo. Wangu kunyange wakafonerwa. But ndivo vakatanga kutaura kudavira. Vachitaura kuti mati munozonditora rini semunhu ari kuziva kuti aona kuti munhu andifonera ndiani. Mati muchazonditora rini. Zvandira zvisi kundigutsa. Mwoyo wangu uri kushungurudzika. So zuva iri wanga uri muswe chipiri. Zvikanzi tinogona kuuya muswe chishanu. Asi munhu aitaura aisanzwika. Asi kudavira kwavo kwaidetera kuti muri kunzwa kuti mati chishanu. Vaidavira zvokuti nemo munonzwa kuti munhu ataura zvakati. Asi izwi reziva ndirani? Ndira baba. Zvikanzi Saturday. Asi musana kuseni. Munofanira kuya kuma 2, 3, 4. Masikati. Kana pane vanhu voda kuita mabasa kuti mabasa. Ndipo mfano zonditora. Baba nguva iyoyo vakabva ratidza kuti kana foni chaiyo achakwanisa kuibata vadzokera zvavanga vari. Avachisina simba. Foni yayi munhu anotora foni yayi kusvika kungotora foni ari kutarisa. Munhu anotarisa kuti namba akadziona. But namba kudziona kwakadziona mukoma KB pane kupesana kwenhamba kwaakaona. Tine makodi anoindira nokuda kwokuti ikambani ipi ine line foni kufona. Good. Tine 071 073 077 malines emakambani ari munyika muno. Anoti namba iyi inoti senge land asi land yacho akaitarisa aitoshaya kuti muno munde ipi. Asi namba dzakateerana. Ene namba idzi anotizo paibuda namba dzinokwenda kuti idzo 11 ndo dzakabuda pa foni ya baba. Ende foni ya baba yanga isina kulokwa yanga ka unlock. Apana kuita 3 hours. Baba uchibvamuka zvakare zvikanzi endai kudanga. But vasati vataura zvokurwara kwaita baba mombe dzaisabvuma kuenda kumafuro. Kunyangwe dzikatira kuenda kumafuro dzangasingafure dzangogara dzakamira. Mbuzi dzaisafura. Huko dzaisabbuda muchirugwi dzangotenderera pamba baba vachirwara. Asi nguva yavakati endai kudanga mombe dzanga dzabuda kudanga nguva yakaenda baba pa foni. Munhu akanga ine mombe kumafuro dzakamunetsa dzichimhanya kudzoka kumba. Chimwe kusvika zikapinda mudanga. Mwana akatora kati mombe dziri kunetsedza hadzizi kufura. Dzachondinetsa ndidzifure ndidzimise kumafuro dzichimhanyira kuno ndosaka dzapinda mudanga umo. Handisini ndaisa mombe mudanga mungazondindefarira mombe mudanga masikati sei. Baba ndipo pakatiwo kuvanhu vanga vari pamba. Tarisai kudanga mombe dzangu bhoere. Vanhu ndipo pakanosenga champupuri mombe dzichisumuka mudenga mukoma KB dziri mudanga. Ndiye hapana chinhu chakasara. Ndiri kukumbira vagari vehukama vepamba kuchimanimani vehukama vakanga varipo vakarindira munhu uyu. Vanhu zi hapaisina chinhu. Mombe, huku nembudzi zvakasara zviripo. But hapana changa chakamira zvese zvanga zvakarara pasi. Ndokuenda kunopinda mumba vanhu varoda kuzama kutaura. Baba vangosumudza maoko vanga vasina saini yavaitaura. Asi vari vapenyu ndobva kwaita 3 days. Baba vakangodaro vehukama zvikanzi ngatitsvakei vabatsiri zvakuti kapana vachazvinzwisise. Kumashure uko baba ava vakamboonekwa ivo pachavo vaine paperback yange yakazara matatya. Asi shoko ravakataura kuhama dzavo nderekuti sori vehukama kugara kwese kwavanga muchiita neni maisaziva kuti zvinhu zvinotya izvi. Vaitya matatya. Ndo matauriro avakaita. Asi umwe wamwe ndakataura naye anoti vakanyeba vakanzvenga mukati meurombwa hwavo ndezvimwe zvinhu zvavanga vainazvo. Hapana wehukama asiri kunetsewa nendasvika kudzima tsakapa. Muri kuti mimi pakauya kamvuri-mvuri. Kamvuri-mvuri.
chi chakatoroneka mvuri mukoma KB danga rese rakasumuka sezvazviri veukama vakatarisa kuti ndozvari kuti kwetika mvuri yaitori mhepo yakawanda inosanganisira kumba uku asi mudanga ndoma yaitenderera asi kuti vanhu vazvizive kuti pane zvakuitika vakatoudzwa nemurwere ari mumba kuti ndai munoona kudanga nditarisire kudanga kwakamira mushe ndobva vazotsvaga mubatsiri achibva zvikanzi regai ndikuzivisei baba vapana pakavaka vakaromba kubva muzvipfuwo kusanganisira kwamuri ndiani ali kumbe kusina datya pepabheki iroro kana panogara matatya panodiwa palipo pano pana pasati paonekwa yeti imba inogara baba wa bedroom yange ikatoborwa pasi pakuti pakazopazwa pakatoonekwa kuti panga pakaborwa maitori nemvura inogara matatya asi hatizivi kuti paibuda achienda kuvanhu aisvika sei asi veukama vakapopora kati pese patinorara munogona kuti muri mablankets monzwa dashi kana pinda machira makunzwa kutonhora mubatsiri akazoshedzwa ndiye akatizvo chirega ndikuudzei kana musati mapedza zvese izvi baba havafa wangu muruziva ndi wakafa but havafe vakapera kudziya zvekutonhora kuti mandise kuvakuva azviite panoda kuti pagoshandirwa ndo pakashandirwa kudanga mukoma KB pashandirwa kudanga mukoma KB padairwa kudanga mamwe matanda akamuka kusena akadona kuita sezvinonzi panga pasina danga kuita senge panga pasina danga vanhu vakati pana kuti kuna danga panapa mombe dzaivapo mukoma naidzifudza ndeuyu dziri kupi mombe dzandiri kutaura dzemukoma KB hapana chakadzoka kana saini akuchisina chinhu mombe dzanga dziri ngani mombe amune 28 mombe 28 mbudzi dzadzakawandisa mbudzi dzakadziri kuma 40 something 28 mombe dzakaienda nanhasi hapana mombe hapana iri kuoneka hakuna kana 1 iri kuoneka mufudzi dzakatogara kuti aiso mbuzi kulibe mbudzi hakuna chinhu asi huku dziripo mbudzi huku dziripo iwo baba vacho vachiri vapenyu here baba vakazoshaika rini right pakaitwa zvinhu zvemanzi kana takwanisa kuitira zvinhu izvi musi wakamuka padanga pachita sezvinonzi hapana chinhu chiripo ndozuva rakafa baba rafa baba mukoma KB mumba machamo mamwe muna baba ava vanhu vaitotora temi kana kusapinda mumba chingoti hamurwere vachita sezvoti vanopinda havo vachitarisa kuti murwere ari sei but vanhu vanga vatojaira mbudzi mukoma KB dzakaita mudungwe dzichichinjana kuenda padhoo kuda kupinda mumba dzichidzingwa dzichida kupinda mumba dzichidzingwa vanhu pakazopinda mukati paunondo baba ita sei vafa pane mwanakomana 1 akataura achiti iye hongu muzi chakasara pamba paiko kuchete kana mukada mukoma kana mukoma KB kwata kuti munhu ari kubvuma kutaura panyaya iyi mukoma muti murume uyu anga iri number 4 wamufamily make mukoma mwanakomana kana mudzimai wababa vari kubvuma ndo kumira chitaura nyaya iyi 17 minutes to 12 kuti tokwanisa here kubata mukoma kana mudzimai kana mwanakomana timbonzwa kuti chii chaitika mumhuri iyi please regai katingopinda muchitoro nevasawira vedu veH Solutions timbopa kune avo vane mhanza maincubators vaite mari gore rino ra2024 ndirekuita mari uchishandisa ka maincubators eH Solutions chimbotaurai kana mukoma kana vari free izvozvi tikwanise kakutaura nawo paNational FM mushure mekupinda kamuchirongwa baba kwaramba mangwanani mamuka seiko mangwanani mukoma KB tasangana zvakare nhasi unoyu ndakarume vabude here mukadzi wanzi abude mukadzi akazopedzisira aitawo kachivi ndimhosiro katimu mashasha shekumene matono tinacho gotora dizai chikwendedzo cherikwa panongoperera gomo paya pane nzvimbo iripo iri kuchema nemadrivers kuti izvo vanhu motokari dzimwe dziri kubuda chinorora musango dzimwe dzichibheuka mushure mekuti ivo vari kutoona kuti izvo kwanzi izvo pavari kubvunza madhiraivha vari kunzi izvo pasi pari kunzi pakacherwa nemakorokosa saka rodhi iri kukanganisa kwayaita asi vati vakataura nekanzuro yemushurugwe iri kuti harisi basa redu ibasa rezinaya pakatopiwa zita pakunzi pabhucha nekudonha kuita mota ipapo nekufanwa kuita vanhu ipapo apaonekwe nenyaya kuti pakakanganisika pasi asi kuri kunzi nzvimbo mbiri dzakateverana mahamsi ari mutara akateverana uchibva pane imwe unobva wapinda pane imwe saka mota dzinosvika dzichirovera pasi asi muri mutara regai katiedze kubata minista vanoona kanezvetransport and infrastructure development baba muna tivabvunze kuti nyaya iyi yakasvika munzeve dzavo here nokuda kwekuti baba Isabel tarisai muone basa riri kubatwa nesecond republic chokwadi tarisai muone kugadzirwa kuti marodzi kana pane panoda ka agent attention baba muna ngavakutongomhanyisa timu
ipapo kuti vanogadzira, nokuti hatidika kunzwa kuti pane munhu adona akuvara kana kuti afa kubudikidza netsaona kukwanganisika nemugwagwa. Ukona nzvimbo yakupiwa zita rinoenderana nekufa kwevanhu. Hazviiti. Right, ndichava zvakare nenyaya yemumwe mubatsiri ari mukati meguta reHarare. Vanhu vari kuchema vachiti kana kunobatsirwa ikoko, kwanza anosvika achiti pavanhu vese vaya kuzobatsirwa panapa aripo here akambobatsirwa kwaNhengi. Kana ukabatsirwa kwaNhengi enda apa nokuti wakatoromba. Kana ukakubatsirwa ikoko wakaromba enda apa. Uyezve patori nokurohwa kwevanhu ivavo vakambobatsirwa nzvimbo iyi. Ipapo ndakachitaura seri remunhu pachirohero pabhodhiro pasi chinzi Satani. Anakachidzi Satani ndomumwe mubatsiri uyoyo, asi zviri kutaurika kune imwe nzvimbo. Saka vanhu vakuti dzimwe dzenguva ukasvika ipapo ukotaka kunzi wakaromba kana ukamboenewanika, munhu achanzwisa handashandikapiwa hapana chitika kwandiri, ndiri kungonzi ndakaromba. So inyaya dziri kumangwana. Ya, pakaipa mangwana kunenge kwakalota. Right, pana kwachitsvaga kanhamba dzemubatsiri wekuchimani-mani, mubatsiri wekwamurehwa nezuro uya, pamwe mudhudhudhu pamwe chete nemubatsiri wekuchinhoi uyo akaisa muti paguva. Icho kwade mukamburi yeZimbabwe chimani-mani 0781 1509 118 977 0789 118 977 inoshedzera kuti murehwa 0780 258 564 0780 258 564. Aiwa mhuri yeZimbabwe chimani-mani 0781 150 770 ndinoimba ndidzo namba dzacho. Vanenge vachida kundibata mhuri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu ndati hadzina chipomerwa, namba dzisinganyasi inamba dzinoti 0736 263536 0736 263536. Ndapota musabhipa sa every day is a Friday. Rikiti vo ndisati ndakuenda